Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachanel yenyu yekuverengwa kwemabhuku, apo tiri kubata nekuverenga bhuku redu rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndirini Tete Vimbai vekwaMasiziva. Nhasi tikupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mhungu. Sekuziva kwenyu patikasiyira pachitsauko 13 takasiya tichiona Andre achimhanyira kunonunura mapurisa eHawks avo anga afungira kuti vangange vari panjodzi yekuteerwa nemhondi. Ndichaverenga patakasiyira muchapter 12. Andre akapfeka nekuchimbidza achibva abuda kwave kupinda motokari akananga kuairport. Nhare yake yakarira zvekare. Vabhuka paMikuzi, so I think ndiko kwavari kuenda. Director vakadaro. Andre akabva anangisa motokari yake ikoko. Chitsauko 13. Sandile Nxwabe naSihle Gwala vakapinda mukamuri ravo repahotera ndokuisa mukwende yavo pasi. Rwendo rwekubva Joni nendege rwaisambonetesa. Vaviri ava vaida kubva vatotanga kupenengura nyaya. Vaida kuenda kumahofisi ehurumende vonoudzwa kuti Ntuli aivepi. Vaizodazve kuenda kuembasi yeSouth Africa kuti vazoudzwa kuti shares aive adyiwa nei. Sandile akazvikandira pamubhedha akamirira kuti shamwari yake Sihle ipedze kugeza. Vaviri ava vaive neushamwari hwemandiriri. Vamwe pavaichemera kuti vave nemba yake ivo vaizozvigarira zvavo mukamuri rimwe chete kana vari pabasa. Vaviri ava vaitozvirongera zvavo zvavaizoita mumwoyo mavo vasingazive kuti dambudziko raive zvinhambwe zvishoma kubva pavari. Andre akasvika paMikuzi Hotel ndokumisa motokari yake. Akavhura fafitera ndokumirira kuti mapurisa eHawks nemhondi vasvike. Mapurisa eZSS mashanu aaivimba nawo akasvikawo ari mumotokari yavo akapfeka mbatya dzevanhu. Mapurisa aya akasvikomisa motokari pedyo nepaive neyaAndre. Vakamirira kwemaminitsi anodarika 20 ose ndokuzoona BMW nhema yosvika. Andre akachaira chikwata chaive mumotokari padivi pake chatsva boys. BMW yakananaira zvayo ndokunomira paive pakamira dzimwe motokari. MuBMW maiva nevarume vatatu. Andre akanyemwerera zvake. Varume vemuBMW vakaramba vakagara. Andre akaudza chikwata chake kuti chibude mumotokari. Chakabuda pakarepo chikwata chakananga kuBMW. Put your hands in the air! Akadaro, akadanidzira Andre kuvarume vakanga vari muBMW. VemuBMW vakashamisika nazvo ndokusimudza maoko varimo mumotokari. Andre ane zvaakaona asi aisava nechokwadi achibva adududza. Akanomira pamotokari yake iwe yaiva chinhambwe chingasvike pamamita 20 kubva nepaive neBMW. Get out of the car! Umwe womupurisa akadaro aona kuti Andre aive asuduruka. Kuputika kwakazoitika hakutsananguriki. BMW yakasimuka mudenga ndokuparadza zvese zvaivemo zvaive pedyo naye. Andre akawira pasi achivanda zvimedu zvemotokari zvaibhururuka zvichiya nekwaari. Muhotera mukamuri iri mufloor yechina varume vatatu vaiona zvese izvi nepafafitera. Mhondi dzakarovana maoko ndokubuda mukamuri dzichisiya mitumbi yevarume vaviri iri pamubhedha. Urongwa hwemhondi sekufunga kwadzo hwainyatsofamba. Hotera yeMikuzi semamwe ose makuru pasi rose inoshandisa inonzi electronic reservation system, kureva kuti unoudza vehotera uri kure kwauri kuti uchada kuzogaramo nezuva rakati kwemazuva akati. Vehotera vanobva vatoziva kuti musi wakati mukamuri rakati muchange muine vanhu vanoti. Vanhuwo chavanokwanisa kuziva kuti makamuri akati ane vanhu here, zvekuti ndianani varimo havazive. Chikwata cheHawks sezvo chaive neurongwa chakakwanisa kuziva zvose izvi chiri kuSouth Africa. Mufloor yavaive
maive nevamwe varume, mukoma nemunin'ina vaive mune rimwe kamuri. Sandire naSihle vakanzwa kuputika kwebhomba vachibva vamhanyira kufafitera. Vakaona rimi remoto vachibva vabuda vachimhanya semabudiro akaita vamwe vese vaiva pahotera iyi. Vakapfuura nemukamuri yavaive vapiwa ndokupinda vaona musuwo wakanga wakavhurika. Vakarohwa nehana vaona varume vaviri vakati tasa pamubhedha. Kunyumwa kweveJoni kwaive kwavabatsira. Varume vakanga vaurawa vakanga vabvuma kupiwa $200 kuti vachinjane makamuri nemapurisa eHawks. Vepanotengeswa motokari pedyo nechiteshi chezvitima vakanzwa kuputika kwebhomba. Sezvo vakanga vari pedyo nehotera, vakangoti hamenowo vasingazive kuti vamwe vavo vakange vafa. Varume vatatu vakanga vasvika vari muBMW nhema ndokuti vaida kutenga motokari. Varume ava vakasarudza kamotokari kadiki kerudzi rweTaxi ndokubva vabhadhara mari. Varume ava vakaudzwa kuti paidiwa zvitupa vasati vapiwa motokari. Varume vatatu ava vakaudza vepamusha unotengeswa motokari kuti zvese zvavaida zvaive kuhotera. Vakakumbira munhu kuti atyaire BMW atevere kuhotera mushure memaminitsi 30 kuti vazopiwa mapepa avaida. Mhondi dzakati pane zvadzaida kumboita dzisati dzaenda kuhotera. Sezvo bhizimusi remotokari reve nemakwikwi, vepanzvimbo iyi vakabvuma vachitya kuti vatengi vangaende. Vakatumira mutyairi nevamwe varume vaviri. Mhondi dzakaburuka pamusoro ndokupfuura nemukamuri maive nevaridzi. Mhondi dzakaburuka pamusoro ndokupfuura nemukati mevanhu vairidza mhere paive paputika bhomba. Tazi yavaive vatenga yaive yave marasha, nokudaro vakamisa tekisi vachibva vaenda. Andre akamhanyira mukati mehotera kuti anoona kuti mapurisa eJoni airarama here. Akaenda pafront office paive nemusikana aishanda achitya. Basa rake raisamubvumidza kuti atize sevamwe. Musikana uyu aibvunda nekuda kwekutya. Pada ndizvo zvakazokonzeresa kuti ati ndinyengeiwo. Iri nzira yekuda kuzvidzingisa basa obva apona kubva mudambudziko rakaita remabhomba iri. Sisi ndokupira kuziva kuti varume vaviri vekuSouth Africa vasvika iko zvino vari murumu ani, akataura Andre achiburisa chitupa chebasa. Musikana sezvo aitozviroverwawo nehana akabva audza Andre kuti kamuri yaive nemapurisa eHawks. Andre akamhanya mulift ndokunanga kukamuri iyo yaaive audzwa. Akasvikovhura musiwo ndokuona muine varume vaviri vakanga vakamira vakatarisa pamubhedha paivewo nevamwe varume vairatidza sevakafa. Mapurisa aye akaratidza zviso sevanhu vasina. Andre akaburisa pfuti yake achibva anongedza mapurisa maviri aye eHawks. Maoko mudenga, akadanidzira Andre. Mapurisa aye akaratidza zviso sevanhu vasina zvavanzwa. Hands up, akadaro Andre aona kuti vaviri ava vakanga vasina chavanzwa. Pasi pane mapurisa mana aive nembatya dzechipurisa aibvunza musikana wepafront office kuti pane zvaaive aona here zvaisanzwisisa. Musikana uyu akavaudza kuti pane varume vaive vabvunza nezvevashanyi vekuSouth Africa, akavaudza kamuri yaive vaenda kwairi. I said put your hands up. Andre aive onzwa hasha. Varume vaye vaviri vakasimudza maoko. Umwe wavo paanga oda kutaura, aya mapurisa mana akabva apinda achimhanya. Mapurisa eJoni akarohwa nehana ndokuita seaida kufamba. Mapurisa ekupinda akaziva Andre achibva afungidzira zvaiitika. Akabva angoregedzera mabara akananga kumapurisa eJoni. Hold your fire, akadanidzira Andre. Akanga anonoka Andre. Mapurisa eHawks akawira pasi, ndiye sarai mudye.
Andre akaona kuti hapana chaaizowana akaramba achidzingirira mhondi asina chinobatika chaaiziva nezvadzo. Akachaira dhairekta ndokuvaudza zvaive zvaitika. Akaita fungira mumwoyo rwendo rwemba ndokunanga kwaMutare. MuHarare rakasara riri besanwa. Vapasi panodya navajena vaiva muhofisi. Mapurisa eHawks aiva aurawa nemapurisa eZimbabwe. Vaizozvireva sei kune veJoni? Kana veJoni vaizoziva nezverufu rwaNtuli, vaizoti mapurisa aive aurawa semaurayirwo aiva aitwa mapurisa eHawks. Nyaya yakanga yachizoshata zvino. Hatina option zvino. Ngatingoudzei veSouth Africa zviri kuitika. Tikaramba tovanza kuchiuraya vanhu vakawanda kudai kungazonzi tisu vakadaro vapasi panodya. Tanonoka sei? Ukadya imbwa wotodya riri gono. Vajena vakazviramba. Idzo nharo dzenyu idzi ndidzo dzatisvitsa pano. Dai takabuda pachena kare pasina zvese izvi. Vakagumbuka vapasi panodya. Hameno, ngatitaurei kwacho asi hameno. Vajena vakazongobvumawo vaona kuti hazvaiita kuti varambe vachipikisa aive akafanobata chigaro chemutungamiri wenyika. Akaivhetemesa motokari Andre achipfuura kuna 4th. Nenguva isipi akanga abuda muruwa akananga kumarondera. Aiva aronga zvaaida kuzosvika achiita kuManicaland. Unyanzvi hwake hwaibva pakudzikamisa hana nepfungwa yake. Vamwe vaitevera kudziya kweropa voita zvinhu zvisina njere. Iye ainyatsoongorora kuti kuri kubva nyaya yake. Akapfuura mumarondera nepahalfway, kwete iya yekuChegutu. Akamira marusape achigutsa dumbu rake neremotokari. Akarwusimudzira ndokunanga kumakomoyo. Zvakamufungisa Wasu achibva anyemwerera. Vanhu vazhinji vakanzwa kuti bhodha reMozambique vanobva vafunga kwaMutare. Muganhu weZimbabwe neMozambique unobva kuMashonaland East kusvika kumasvingo. Manicaland iri pakati. Nzvimbo dzekuyambuka dzakawandisa kusanganisira Sango Border Post neMachipanda. Andre paakanzwa kuti mhondi dzakapfurwa dzakaendeswa kuchipatara cheMamutare akabva aziva kuti bhodha raive rashandiswa nemhondi raiva Machipanda. Akasvika Mamutare ndokufamba nemugwagwa unonzi A3 akananga kubhodha reMachipanda Border Post riri kumabudazuva kwaMutare. Chinhambwe chingasvike makiromita masere. A3 inonobata mugwagwa unonzi EN6 uyo unosvika kuChimoyo. Chinhambwe chingasvike makiromita 75. Andre ainyatsoziva mugwagwa uyu. Hazvina kumutorera nguva kusvika pabhodha kudivi reZimbabwe. Akapinda mumahofisi ndokubvunza hofisi yemukuru wepo. Akairatidzwa achibva aendamo. Akagogodza ndokunzi apinde. Makanga muine rino zirume raiva nezidumbu serakamedza chana. Akapiwa chigaro ndokugara. Makadii vakuru? Ini ndinoitwa Andre Gumbi, ndinoshandira chikwata cheCIO. Akadaro Andre achiburitsa chitupa chebasa. Chitupa chake chaiva chisina kunyorwa ZSS sezvo ZSS chaiva chikwata chemuchivande. Zvakadarikidza. Mukuru wepabhodha akasimuka ndokuzvidira mvura mugirazi kwave kunwa. Akagadzika girazi patafura ndokuti, I'm tired of you guys. Madzoka futi. Izvi zvakashamisa Andre achibva abvunza achiti, munorevei vakuru kana muchidaro? Ndinoreva kuti hamuneti here kuuya pano muchibvunza chinhu chimwe chete? Pane vakambouya. Tell me, ko zvandavinga pano mazviziva sei? Zviri pachena kuziva izvo. Okay,
So ndinoda kuziva kuti chii chakaitika musi wakapinda motokari dzakatakura zvombo nepano. Andrea akataura akapfeka chiso chemakasa, chiya chisingaratidze kufara kana kusuwa. I think zvese izvo takakuudzai. Ndoda kuti mudzokorodze. Mukuru uyu ainzi Vagadzikwa. Akaridza tsamwa, akaratidza kushatirwa achibva agara pasi. Akapukuta kakova keziya kaive konyunguruka pahuma pake ndokuti, dzakangopinda tichibva tadziridzira pfuti. Imi ndimi makaridzira motokari pfuti. Aiwa, kana ndichiti isu ndinoreva kuti mauto anochengeta pano. Panguva iyi mauto pamuganhu weZimbabwe neMozambique aiva akadirwa. Dhlakama uyo aiva mutungamiriri weRenamo, icho chinova chikwata chinopikisa hurumende yeMozambique, aive akatsidza kuparadza nyika iyi kana hurumende ikasaita zvayaida, zvinosanganisira kutangidza patsva kwechibvumirano cherunyararo chakaitwa mugore ra1992. Chikwata ichi chaive chopinda muZimbabwe chichiba mombe nekushungurudza vagari veManicaland. Chaiva chatizve chichaparadza paipi yeoiri inonzi Feruka, mauto aDhlakama ayo aifungidzirwa kuti aive mazana masere aive avaka musasa pakasa Banana pazasi pegomo rinonzi Gongorosa. Vaona kuti zvaipa, veZimbabwe vakabva vatumira mauto kuti aone kuti Dhlakama nevamwe vake vaiita sei. Sezvamunozivawo kuti mauto eZimbabwe haaite zvekutamba, Dhlakama akabva aziva kuti pamuganhu paive paberekera ingwe. Andre aiziva zvese izvi, nokudaro aida kuziva kuti motokari nhatu dzine zvombo zvehondo dzaive dzapotsa dzapfuura sei pabhodha, imwe ikabudirira. Chikurusa chaaida kuziva ndechekuti ko izvo zvivindi zvemhondi kuda kupfuura pabhodha rakasoswa kudai dzaive dzazviwanepi? Mibvunzo iyi aizoiwana mhinduro yadzo nenguva isipi. Nguva dzakanga dzoda kusvika paawara retanhatu zuva rovira, kureva kuti bhodha rakanga rasara nezviminitsi zvishoma kuti rivharwe. Andre aona kuti Vagadzikwa vakanga vongoti pamunondo pamusasa, akabva asimuka ndokuti, hazvinetse, ndinokumbirawo mundipe munhu anondiratidza pakaitika zvese izvi. Vagadzikwa vakatora nhare yavo ndokuchaya. Nguva isipi muhofisi makapinda mumwe murume akanga akapfeka mbatya dzevepabhodha. Andre nemurume uyu vakabuda ndokunanga pakanga paurayirwa mhondi dzimwe dzikatiza. Akaparatidzwa achibva apera simba. Nenguva diki akanga atoziva zvakaitika. Akanga otoziva kuti ndiani pabhodha aishandidzana nemhondi. Andre akati nechemumwoyo, zvazviri pachena nhai, hokoyo mhondi. Uku ndiko kupera kwechitsauko 13. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 14 muchikamu chinotevera. Tate.